Baba, muri vachene, tinorumbidza zita renyu. Makafanirwa kuti musomodzerwe zita renyu. Ndimi musiki wedenga napasi. Muri muponesi nomudzekenuri wedu. Tinocherechedza uvepo hwenyu. Muri mudzidzisi wedu mweya mutsvene wamwari. Ndimi munyaradzi wedu, mumiriri wedu. Tinokutendai Baba nengirosi dzenyu. Tinokutendai nokutitungamirira nokutigata panguva dzose. Chititungamirira panzira yenyu zvokwadi. Kuti tigogona kukuzivai zvakanyanya. Kuti tigogona kukubatirai zvakanyanya mukunaka kwotsvene kwenyu. Muzita ramapo Jesu. Amen. Tigare pasi nokutendai. Haleluya. Munoda here? Munoda here kudzidziswa? Mungafara here mukapuwa moyo wakabatana? Kana kuti makasununguka nouyo wamunawo wakaparadzana? Wokuti iwo munoda kufadzwa nezvose? Zviri zviviri. Nyika ino pamwe chete nokuda zveshoko. Icho chondo chinonzi icho chifambi kana ufebe. Vakawanda vedu ndo zvatiri. Ini ndinoziva zvandiri, iwe unoziva zvauri. Asi Mwari ndivo vanokuziva zvakanyanya kudarika zvaungazviita iwe pachako. Nguva dzakawanda kumunhu mumeso ake nzira dzake dzose dzakanaka. Mano ose omunhu akanaka, asi Mwari ndivo vanopa mhinduro, nokuti ivo ndivo vanoyera zvinangwa zvedu. Vanoziva zvinangwa zvemwoyo yedu, zviisei tichiita zvatinoita. Zvose zvatinoita Mwari ndivo voga vanogona kunzvera nokuziva chinangwa. Ungagona kunyengera vose vakakuponderedza, asi haugoni kunyengera Mwari. Nokuti Mwari ndivo vanonzvera mwoyo pamwe chete nokuyera mifungo yedu. Vanoziva zvose pamusoro pako. Chero izvozvi ukagara ipapo pauri, nezvose zvauri kufunga nokuronga, ungagona kuzvivinga kuviga kumunhu wose zvake, asi haugoni kuvigira Mwari. Vakawanda vedu vanorarama upenyu hwokunyengera, asi kusaziva kwavo ndeko kuti Mwari vanoyera zvinangwa zvose pazvose zvaunoita. Kana tichiverenga zvirevo 16 kubva pandima yekutanga, pane avo vanofunga kuti vangagona kubhadhara fufuro kuna Mwari. Vanovinga Mwari nokuti vanoda zvunhu zvenyika ino. Asi chavasingazivi ndechokuti zvose zvavanoda ndezvaMwari, uye hakuna chibayiro chingagona kufadza Mwari. Kutenda koga ndiko kunofadza Mwari, ende kutenda ndoko moyo. Hakusi kwechimwe chunhu hacho chipi. Kutenda ndiko kunoti pachisimbiso chokuti tiri vana vaMwari.
Ko iwe unomborarama sei upenye bwako? Upenye bwako bunofadza mwari here? Usakanganwa kupupura kunetwa na mwari pana Noa. Vanoti ivo ndakuwana iwe wakarurama paruti rwose urwo. Iwe mudzidzisi wokururama kwangu. Kana mwari vachiti ivo iwe nomhuri yako pindai muno, pindai uyai muno. Iwe nemhuri yako. Nokuti ndakuwana kuti wakarurama pamberi pangu. Parudzi rwose urwo Paure. Mwari vangagona here kupupura zvakadaro pamusoro pako? Kana tikaverenga book ya Genesis 7 kubva pandima yekutanga. Kukokwa namwari pahuvepo hwako nokuda kwokururama pamberi pemeso avo. Ndizvo zvinowanikwa pana Noa. Haasi munhu wose anogona kumira pahuvepo hwamwari. Kusara kwaavo chete vanowanikwa namwari vakarurama mumeso avo. Ndiwe here wavamwe vakarurama pamberi pemeso amwari? Kana kuti ndiwe oumwe uyo uri kuwanikwa namwari uchirarama upenyu hwouyengeri? Unotsvaka uri pakati pokubatira mwari asi nomwoyo wakaparadzana nomwoyo usina kubatana. Kana uchibatira mwari nomwoyo wakaparadzana kudaro ndiwo unonzi ufeve kana kuti uri kuita chifambi. Hauna kusiyana nomukadzi akarogwa ari mumba asi une chimwe chikomba kunze uko. Saka ndiwe here wakawanikwa uri pakati hauna divi? Kana ukasazvinzvera upenyu bwako unowanikwa uri uyo unozvinatsa nokuzvirombedza kuti ini ndakanaka ini, nguva dzose ndakanaka pamberi pamwari kuzvipupurira. Asi iko shoko ramwari rinotiro kune vakachena zvose zvakachena. Asi avo vane hana dzakasvibiswa hakuna kana chakachena pamberi pa. Vanokambira zvavo kuti vanoda mwari iri mifungo chete nemanzi arubuda mukanwa mavo. Asi mabasa avo chaiwo anorambirana namashoko avo. Havagoni kana kuita chizvai chakanaka pamberi pamwari nechikonzero chokuti icho mwoyo yavo nehana dzavo dzakasvibiswa. Kana tichiverenga bhuku ya Tito yokutanga ndima 15. Kana izvozvi uchinyemwerera kumuvakidzani wako unorevesa here? Kana kuti mukati mako muzere godo wakazara noruvengo? Mumwoyo mako makazadzwa nokuipa namapanga zvokuti dzimwe dzenguva unodoshuva kuti dai vafa. Asi kunze vachikuvona vanoti hei noi pano hanzvadzi kana murume unorudo chaizvo. Unowanikwa pano pakereke uchinyemwerera kubva kunzeve kusvika kunzeve uchimpuntira asi mukati momwoyo mako chero mumo mashoko ako achitapira akatsetseka sedovi. Asi mumwoyo mako wakabata mapfumo kana mapanga minondo yokuvabaya. Ndiwe here unetsika yakadai? Unowanikwazve wochitendeuka kuna mwari uchiti mwari handina mhaka pamberi penyu. Vonai rudo rwandinarwo kwamuri, rudo rwandinarwo kuna vamwe vangu. Imbo imba iri kuyo How I love you.
tinodana zitara ramwari zvarose asikana tobuya kumuvakidzani wedu kuvanzvadzi kana munun'una mukoma tinowana zvasiya rwava ruvengo rwoka rwoka kutsamwa nokusaregerera kushungu paunovavona unonyengedza kuti unovada izvo iwe kwete kunyengera kuti unovada ndizvo zvaurizvi asi dai manyeurirwa zivara nhasi maziva kuti denga harisi ravanyengeri hakuna kana nzvimbo yavanyengeri vane mutovo wakadai ungagona kunyengera vanhu vose asi nomusi uyo nezuva iro uchazikanwa kuti iwe unombova ani avo voga venzira yamwari nokuti rangarira kuti tenzi ndivo nzira upenyu nezvokwadi ivavo venzira iyoyi yatenzi vedu ndivo chete vanotenderwa kusvika pauvepo hwamwari nyau yose inonguva yokupa yokuzvipira mwoyo wako wose kuna mwari ndicho chibayiro chikuru chaungagona kupa mwari tinopa mwoyo yose kuna mwari nokuzvipira kuna mambo Jesu nokutenda shoko ravo uchikashira nokutenda kuti ndivo mwari vakamutswa kubva murufu nababa vavo mwari vari kudenga unogona kupa zvose asi kana usina kupa mwoyo wako kuna mwari kubatira pasina avo vose vanogona kusodera pedyo namwari vanofanirwa kuzviita nomwoyo wakachena wakacheneswa kubva kuzvivi zvose netsvina yose chisimbiso icho chinogona kupuwa nokutenda nemuviri wakagezwa nemvura menyu rinova iro shoko ramwari ndo rinofanira kushandura mifungo yedu kana pasina zvakadaro kubata kwedu kose kubatira pasina vakawanda vedu tinotora nhau iyoyi kuita vadambe kunyanyanya avo vaseki vadade vanomuka vachiwana vakagwinya miviri asi munhu womukati wakavota wakafenda usine simba nokuti mwoyo haugona kureva kuti ndakanyara asi kana iri nyama mutombo unowa nhasi uno ndakanyara handina simba muviri wakashakara asi hatigoni kuita zvakadero kumweya kureva kuti tine hanya nomutumbu wenyama asi kwechinomweya yedu takachenjerera nokusvinurira zvenyama kana zviri zvenyama tinomanya chiriporipotyo chimpi chimpi kugadzirisa zvinodiwa nenyama unodowa umwe zvinowototi ndiri kumanya chaizvo ndira kumanya kumuroona chiremba nokuti nyama yakurwadziwa yatsutsumwa
kashoma sakuti ugonzwa unomira chete ha mweya wanga unakumira zvakanaka pamberi pamwari. Ah kana ukadaro unova iye unorwarira mwari. Kristu vanozikane. Kuchema kwako kunova kwazikanirwa kuchemera mwari. Ah kwete zvatinobona izvo kuti unowa umwe munhu achichema kuti ano kuti nenge wandidai ano kuti hatina kuona zvakadai. Ah kuchema kwenyika, kuchemera kwenyika hazvikupi upenyu asi rufu. Tinofanira kuva nokuchema kwokutsvaka mwari. Kana tichiverenga 2 Korinthians 7 kubapande ma10. Kuchema kwezvinodiwa namwari ndiko kunoti parugare pamucheche noupenyu mukati moupenyu hwomunhu. Asi chii chatinowana nguva dzakawanda mazuva anhasi? Tinowana vazhinji vedu kunongova kuchemera zvinhu zvenyika ino. Unowana munhu asina ukama utano bwakanaka pachinambo chokuti iye anga achifara kuti munhu wokumukuzhe nyama yachishakara. Munhu womukati unenge achisimbaradzwa nokusimbaradzwa achiwedzekwa kubwenya. Nokuti meso anenge akatsvetwa pane izvo zvisingaonekwi kwete pane zvisingape. Tinokangana kuti izvo zvinoonekwa nokubatika zvose hazvina upenyu. Asi izvo zvisingaonekwi zvatinofanira kupanga nokudokwairira zvinogara nokusenga peri. Chikonzero nemhaka yematambudziko achiwanda. Meso edu patakatarira ndopasina kuita zvakanaka. Ndicho chikonzero. Kutenda kwedu kusina kuzara. Tinotarisa izvo zvinobatika nokuoneka zvisingararame zvisingagari nokusenga peri. Taifana kunatsokunzwisisa zvinorebwa naPauro pa 2 Korinthians 4:16. Nokuti kana uchirovesera meso ako kutarira izvo zvinoshanduka nokuchinja nguva dzose. Unowanikwa uchifunganya. Nokuti ino nguva unowana zviripo. Nguva inoti inotevera hazvisipo kana kuti zvashanduka. Kureva kuti ndezvenhema zvose izvi. Chokwadi choga ndechinowanikwa muna Mambo Jesu. Kana upenyu bwako busina kusimwa, kusimbaradzwa muna Kristu, tinokuwana kusvika rini uchingova uyo anokochema? Nhasi uno ndarasikirwa nechakati, mangwana ndarasikirwa nechinotevera. Kuvavarira nyama, kuva nehanya zvakanyanya nezvenyika ino. Ndosaka gakava kurwa nokupondana zvechiwanda pakati pavanhu nhasi. Zvose zvavanenge vachingokumbira. Kutsvaka kuti vazviwana here izvozvo zvenyika ino zvavanoda, kuti nyika nyama yagutswa here. Mafaro, mufaro wenyika ino. Kana tichinge takumbira, uchawanikwa tinokumbira zvisina kufanira. Zvakadaro hatimbozviwani, hatipuwi kana tichiverenga bhuku Jakobho 4:1. Saka kana uri uyo unoda kusodera pedo naMwari, unogona chete kungozviita nomwoyo wakachena. Vakadaro chete ndivo chete vane tendero yokuswedera pedo naMwari. Pano kuswedera pedyo naMwari kunowanikwa uyo mutadzi paanotendeuka kutanga kuenda kuna Mwari. Uchisvarwa patsva izvo zvinokurudzigwa nokugashikwa zvose. Asi panozova kuswedera pedyo kune avo vatendeuka pavanenge votsvaka kukura zvino mukutenda.
vakatendeuka vanenge vochaka kukura zvino muna Mwari. Asi tinowana zvino kuti iko vakasvarwa pacho vacho, tinowana vano kutenda kushoma, kutsamwa, kuvenga nokusaregerera zvirizvo zvakazadza mwoyo yavo nehana dzavo. Saka kusara kokuti wazvipira pakuregerera vamwe haugoni kuwana kugowana vumwari, nokuti chimiro chaMwari rudo. Ende uye pose pane rudo pano kuregerera. Kana pano kuregerera hauwanikwi uri uyo unoverenga zvose zvaukakanganisirwa. Nokuti kana dai Mwari vaiverenga nokuchengeta zvipi zvedu zvose, saka ndiani waizogona kusvika pedo navo? Ko iye waizoponeswa ndiani? Zviro kwazvo hapana. Inyasha dzaMwari kuti uve zvauri nhasi mupama Mwari, uye kuti ini ndive zvandiri muna Kristu. Saka hapana kana chokumbozvitutumadza kana kuzvikudzwa nacho, nokuti zvose zvinongova zvenyasha. Kana waziva kuti zvinongova nyasha, uchatsvaga kuita zvakanaka. Ucharevesa mukati mwemwoyo wako pane zvose zvaunoita. Hauzombonyengedzi kana kunyengera zvachose. Kana ukasava wenzira, wenzira iyi, nzira yorudo, nzira ya Kristu, haugoni kuva watenzi, haugoni kuva waMwari. Vakawanda vakachengeta ndokubva vaviga ruvengo zvakanyanyisa mukati memwoyo yavo, zvokuti chero muhana mavo mapondwa nokuvurawa vakawanda chaizvo. Tikabvunza izvozvo pakati penyu kuti vamhondi ingani pakati penyu apa? Unoshayiwa kana umwe chete unosungasimudza ruoko, asi vazhinji venyu muri mhondi. Hausi mhondi here iwe? Unogona kunge panyama usina kubata banga ukagura mutsipa womwe, asi mumoyo uchinge wakazviita. Wakazviita nokuti zvose zvinongova zvomoyo. Kusongana kwedu naMwari kunongova mumoyo. Zvimwe zvose zvatengaita kunze zvinofanira kutobva zvidururwa kubva mukati mwemwoyo wako. Unogona kuva uri pano panyama, mutumbi wako uri pano, asi unogona kunge uchitore kudenga. Iwe unocheta moyo wako nepfungwa dzako pai. Paunozvicheta zviviri izvi, ndozvinoreva kuti nguva ipi zvai uri papi, panopanyika here kana kuti kudenga. Nokuti vose venyika ino vanotaura sevenyika, nokuti uye vose vedenga vanotaura sevedenga. Nomutauro wavo ndowedenga. Vanozikanirwa chinhu chimwe chete, rudo kuregerera. Vanozikanirwa rudo rwavo kuita zvakanaka, kuzvidzora, mwoyo munyoro, kutendeka nezvose zvakanaka kudaro. Muono wako waunawo pana Mwari, kana usina, kana usina kufana kuutaridza umwewo kumuvakidzani wako, saka uri murevi wenhema, uri munyengeri. Chaunenge uchingotsvaka chete kuita sokuti uri muKristu, ukadero uri munyengeri,
wakato ipa kudarika mbava chaiyo. Unoda kuti vanhu vaku unoda kuti vanhu vakuonese kuti uri munhu kwae wakanaka chose asi zvisiri izvo zvauri. Unoda here madiro anoitwa naMwari? Unoregerera here vamwe semaregererwo anoitwa naMwari? Upenyu hwako wakambomira sei chaizvo? Varume vangani kana vakadzi vangani vawakauraya kana kuti vawakaponda parizvino vangani? Kana ndikati kumunun'una wangu ari panapa ishamari yangu, chinangwa changu chokumboshamwaridzana achinge chimbaba chee? Ushamwari hwedu hwakaumbwa muna Kristu here kana kuti pazvinhu zvenyika? Chatinombuda mari chinombava chii? Paunoti iyi ndo shamwari yangu chaiyo yepedyo, chikonzero ndechekuti pane zvakawanda zvamunogova naemi. Saka iyemi paushamwari hwenyu noukama hwenyu chii chinokusunganidzai? Ndiki mambo Jesu here kana kuti ndidiaboros? Pamunobatana kuti mufambidzane sezvinoita jaya Kilopas, vai vane sungawuriano imwe chete paushamwari hwavo, ndokukoshesa kusumudzira Kristu. Vaikurukura nezvaKristu, vachipupura zvavanoziva pamusoro paKristu. Paunoshama mukano wako, ndiani waunotaura nezvake? Avo vanorarama vari vari munyama vanozikanirwa kutaura pamusoro pavamwe vanhu, kunyeya vamwe, uyu wakadai, uno akadai, uno uyu akadai, nhau dzako ndedzavamwe. Asi avo vari mumweya vanozikanirwa chinhu chimwe chete, vanozikanwa kutaura pamusoro pamapo Jesu. Vakaisa uso hwavo pana Kristu pavari kumanya makwikwenyeka ino, havacheukiri kuenda kuruboswe kana kuenda kurudyi. Havabvisi meso avo pana Kristu, mwanakomana waMwari, muvambi nomukwanisi wokutenda kwedu. Kana tichiverenga vaHebheru 12 kubva pandima yekutanga, David unoti meso angu ndamaisa pana Kristu, vari parudyi rwangu, saka ndichina zvechinondizungunusa. Vakanditiwo mwoyo wangu vati ivo nditsvake uso hwavo, ndakarayira hana yangu kuti ndinofanira kutsvaka uso hwaMwari. Chandinoshuva mukati moupenyu hwangu ndigare mupamao kwamapenyu upenyu hwangu mazuva upenyu hwangu ose, ndirambe ndakatarisa pakuhwenya kwavo. Kana ndichiverenga mapisarema 27 ndema 4, kuiwe chaunombonyaya kupanga nokucho mupenyu hwako chii? Kuva neshamwari dzakaita sei, senyika ino here kana kuti hanzvadzi namadzikoma muna Kristu? Chaunopanga chii naye mudikani, hanzvadzi nomukoma? Chikonzero vakawanda vedu vachishushikana nokutambudzika zvakanyanya inyaya yekuti takanyanya kita venyika, nokuti munyika ndimo muna matambudziko mazhinji. Asi kuna vari muna Kristu, ivavo ndivo vanoziva kuti Kristu wakakunda nyika matambudziko ose enyika ino, kuti ivo ndivo rugare rwedu. Shoko rinoti utenzi vanoti ivo ndinokuudzai visati zvaitika, kuti
munyika muchaita matambudziko mazhinji asi mandiri munorogara. Farai nokuti ndakakukunda nyika. Vakauya kuzotikundira nyika iyi vatigadzirire zhira, kutivhurira zhira kuti ikone ropa ravo tigogona kupinda panzvimbo iyo, nzvimbo tsvene tsvene yaMwari. Nokuti nzira chaiyo zvino nzira menyu kuti tigone nzira yekuti tigopinda panzira tsvene tsvene ya nzvimbo tsvene tsvene yaMwari takaivhurirwa neropa romuchinji kwa ropa ramapo Jesu. Tigowana nzira nzira nyu menyu, nzira inorarama, nzira itsva yatakawana nokudamburwa pakati wachidzitiro unovayo muviri waKristu. Tine mumba maMwari tina Kristu ariwe muprista wedu mukuru. Ndivo muprista mukuru tinoswedera chete pedyo naMwari kuburikidza navo nenzira iyo itsva uye menyu nemoyo yakacheneswa, moyo yakachena. Tine chisimbiso chokuti icho, tine chisimbiso chatinopunzirwa nokutenda kwedu. Haugoni kuswedera pedo naMwari kana usina kuswededza pedo naMwari naKristu. Nzira iyoyi haina kuvhurikwa munhu wose, yakavhurirwa chete ava vanotya Kristu, vanotya Mwari, vanoda Kristu. Hapana chisina kuitwa, nyika yakaitirwa zvose naMwari. Asi vakawanda vedu vachikuramba vachingoramba vachiti kwete kuruponeso, kwete kuchokwadi, kwete kuupenyu, kwete kurusununguko. Ndiwe here wava Mwari kudaro? Ugere ipapo uchinzwa shoko irori rinoita soupenzi, rinoita soruzha kwauri kuna avo vanoparara. Kativerenge iva Hebrew 10. Tinoda kuverenga kubva pandima 19. Naizvozvo hama dzangu, zvatingatsunga kupinda panzvimbo tsvene neropa raKristu, nzvimbo tsvene neropa raJesu, nenzira itsva menyu yakativambira iye nokupinda kwake pachidzitiro chetembere, ndiyo nyama yake, uye zvatinomupurisa mukuru paimba yaMwari, ngatiswedere nomwoyo yezvokwadi nokutenda kwakasimba, mwoyo yedu yasaswa kuti inatswe pahana yakaipa, miviri yedu ichishambidzwa nemvura yakanaka. Ngatichengete kwazvo kupupura kwetariro yedu kuti tirege kuzungunuka, nokuti iye wakapikira, nokuti iye wakapikira wakatendeka. Unoda here kusoda pedo naKristu? Nokuti Mwari vakadanyika nokudaro vakaipa mwanakomana wavo umwe woka kuti ane anotenda agorega kuparara asi ave noupenyu husingaperi. Havana kuya kuzotonga asi kupa upenyu kuna vanotenda. Asi vanoramba zvavo vakatotongwa kare. Nokuti chiedza chakavuya panyika asi vanhu vanoramba vakaramba vachidarima. Chero patinohwa kuti uyu ndomutongo uyu, chiedza chakauya panyika ino asi vanhu vakada zvavo rima. Iwe uri umwe herewe unodarima? Uri umwe wavamwe here unonakirwa uye nokufadzwa nokufarira rima? Kana tichiverenga John
3 ndema 16. Kana uri iwe unoda chiedza, unofara, unomaya chiripo rupo chokuya kuchiedza. Vanoda rima, ndivavo vanotya kuya kuchiedza, nokuti zvakaipa zvavo zvingafumuka. Asi kusaziva hakuna kana chimwe chete chakavanzika pamberi paMwari. Mabasa enyu ose, mifungo yenyu yakaipa yose, yose iri pamene pamberi paMwari. Chi chauri kuvigira Mwari? Uri kumbovuya wakagukuchira chiko kuna Mwari? Mwoyo wakachena here? Kana kuti unofunga kuti Mwari vakaipa? Sezvauri. Saka vari kunango kashira chero chizvacho. Nokuti vose vanoya kuna Kristu, kuna Mwari, vanofanira kutanga vatendeka, nokuti Mwari vatsvene. Mwari havakashiri kutenda kusina kuzara, kutsvene usina kupana, nokuti ivo vatsvene. Hanzvadzi yangu, newe mukoma wangu, kuipa kusipa kungofunga chete, kungofunga zvakaipa pamusoro paumwe. Chero paunofunga chipi zvacho chisingaendirani neshoko raMwari, zvinotova zvakaipa izvozvo. Kana uri uyo unofunganya kana kufungisisa mabasa owakaipa, pano kufungisisa pamabasa makuru akaitwa naMwari. Unotori uipi zvakare? Unotori mucherechedzo kuti mwoyo wako wakauzadza nezvakaipa, ende unotopemberera mukati momwoyo wako mabasa owakaipa. Saka iwe unofunga kuti ungava muupi hwaMwari seko, iwe wowanikwa uchipembera mabasa owakaipa. Vakawanda vedu variko vanochochora diabolos namabasa ake nokuipa kwavo. Kana kwaisava kudaro, saka chikonzero ndechei? Ungadai uri uyo unopupura mabasa wakaipa nguva dzose sei? Vakawanda venyu mabasa wakaipa ari pamiromo yavo nguva dzose. Rangarira kaJoshua, unonzi bhuku romurayiro ngarisabva pamuromo wako, ngarisabva pamuromo pako. Fungisisa shoko raMwari usiku namasikati. Asi iwe unowanikwa uchingofungisisa mabasa wakaipa, uchipupura mabasa wakaipa, handinorwara ini, handina simba ini, ndinoprombo. Saka uri kupemberera papo ndiani? Tavita unoti iye ndinorangarira mabasa enyu makuru akare, ndinomafungisa mabasa enyu akanakisa. Kana tikaverenga Mapisare ma 77 pandema 11, ko iwe unombopemberera mabasa api? Ngativerenge ibhuku iyoyo, Mapisare ma 77 ndema 11. Vamwe vati vamutopo wavo kungonodzi shunye shoma shoma, ndinorwara ini, ndiri murombo ini. Vachisumuka ipapo kutendeka vavakidzani kwai uendiye wakandiroya, uendo wakandiroya. Hauna kuzvirowa here? Hauna kuzvitukisa here nomuromo wako? Kuno kuti kana muromo wako zvaunopopura unoruramisa, nezvaupupura muromo wako unotukwa. Hakuna zvakaipa zvinowanikwa zvichizvimisikidza pamberi powakarurama. Kana tichiverenga Matthew 33:16, Matthew 12:16 pamwe chete nazvo.
tichiverenga zvakare zvirevo 18 pandema 21. Simba roupenyu rufu riri parurimi rwako. Kativerenge ndima 5:11. Ndichareva zvakaitwa naJehovha nokuti ndichirangarira zvishamiso zvenyu zvakare. Kwete zvishamiso zvadiabolos zvasatani asi zvishamiso zvakaitwa naMwari. Ukanziwe imbonyora iwe zvishamiso zvakaitwa naMwari mupenyu hwako nezvishamiso zvakaitwa naSatani mupenyu hwako uchawanikwa ukanyora zvakawanda zvakaitwa naSatani. Satani wakandidai, Satani wakandidai kupemberera mabasa owakaipa. Hakurangarira zvakaitwa naSatani, unokasira chose kupemberera mabasa owakaipa. Kunotova vakawanda venyu diabolo sinotova mhare. Ndovupenzi zvaipo vakawana kuti kutotora Satani diabolo benzi irori kuita mhare. Nokuti nokutsamwa nokuvenga kana kuzere mauri unopemberera ndi diabolo sisho. Haasi diabolo sere wauri kupemberera. Vamwe vanochengeta ruvengo kuduvenga hanzvadzi kana mukoma wake munomba mamwari. Kazhinji kacho pasakana chikonzero mufunge. Munonetso kuziva ruvengo here ini? Saka mare yako ndiani, Kristu kana Satani? Hakana wakadai Satani ndiyo mare yako. Katendere mberi. Ndichafungisa basa renyu rose renyu ani? Ini wangu tenzi ndi Kristu. Iwa handizivi, saka tsveta wako ipapo. Vana tenzi vakawanda. Asi vamwe vana tenzi, zvitenzi zvitoko, chiro chinyora nevara duku duku. Ndinorangarira zvamakaita. Ndichataura zvamakaita. Regai tidzokore kuverenga ndima imwe cheteyo. Ndinorangarira mabasa enyu makuru, mabasa enyu akare. Ndinofungisa pamusoro pemabasa enyu akare. Nzira yenyu Mwari iri panzvimbo yenyu tsvene. Ndianiko Mwari kunze kwenyu Mwari? Nokuti ndimi Mwari anoita zvishamiso. Nzira yenyu Mwari iri panzvimbo tsvene. Ndianiko Mwari mukuru akafanana naye Mwari? Ndimi Mwari anoita zvishamiso. Makaraita simba renyu pakati pavanhu. Makadzikinyura vanhu venyu noruvoko rwenyu, ivo vanakomana vaJosefa, vaJakobho naJosefa. Chero apa kuku unoti Mwari ndakanzwa mukurumbira wenyu. Ndinokatyamadzwa nemabasa enyu makuru amakaita. Madzokororei mumakore angu. Itai kuti azikane mabasa iwayaya panguva yenyu. Pai azikanwe pamakore edu ano. Mukutsamwa kwenyu Mwari taridzai tsitsi dzenyu. Ndozvaanoreva kana tiverenga Habakuku 3 kubva pandima yekutanga. Unoda here kuti Mwari vatsokore mabasa avo makuru mukati maupenyu hwako? Pamakore ako anasi ano, panguva yedu ino. Kana uchida kudaro, unofanira kurarama upenyu hwakanaka mukati memeso avo. Kana uchingoda chete kuti Mwari vatsokorore mabasa avo akare mukati maupenyu hwangu, unofanira kurarama zvakanaka. Nokuti avo voga vanoshedzwa naMwari, vanokokerwa muvepo hwavo, ndivavo vakarurama mukati mumeso avo.
Ndiyo chete wanopenda munzvimbo ya tsvene tsvene ya Mwari. Nzvimbo tsvene tsvene iyo yavanogara ivo vomene Mwari. Kana wadaro, wanaka, wakachengetedzeka. Nokuti hakuna mweya yakaipa kana madhimoni anosvikapo. Chikonzero ndeche, pana Kristu mikova yose yemweya svina yakavhagwa. Nokuti ropa romuchinji kwariri pamagwatidzo emasuo kuti muparadze asapinda kana kusvika. Kana Mwari pavano kukokera kuti huya kureva kuti ivo vatovapo kare, havagoni kukutipinda muno kuti upinde panzvimbo yavasipo ivo. Mabhaibheri, kana rimwe Bhaibheri rinoti iro, Noa, pinda muno muareka iwe nemhuri yako. Asi vamwe anoti huya. Kana wanzi huya zviri kunzi huya usvotere pedyo nepandiri, kureva kuti huya pano pandiri. Saka patinoverenga shoko raMwari tinofanira kuverenga tichinzwisisa. Hanzi sura kashama ramiswa pamberi pako, unoda here kupinda munyasha idzi? Nokuti ndipo pavari Mwari. Pavari Mwari ndipo pane nyasha netsitsi. Ukaenda panguva yako yokumanikidzika. No ushingi unosvika. So uyo asina kunge akaporeswa, ukarusvika ukawana tsitsi nenyasha, unoda here iwe pachako? Regai tiverenge Hebrew 4. Ngativerenge ndima kubva kuti ma 14. Naizvozvo zvatino muprista mukuru kwazvo wakapindira pakati pokudenga iye Jesu, mwanakomana waMwari, ngatibatisise kupupura kwedu. Nokuti hatina muprista mukuru asingagoni kutinzwira tsitsi pautera bwedu, asi wakadaidzwa pazvinhu zvose sesu, pazvinhu zvose sesu asine zvivi. Naizvozvo ngatiswederei tisingasi kuchigaro choushe chenyasha, kuti tinzirwe ngoni, tiwane nyasha, tibatsirwe panguva yakafanira. Haikona munhu wose, asi avo vakazviitira sarudzo, kuita sarudzo yokuvuya kuna Kristu, kwete nounyengeri, asi nomwoyo wakachena. Uno mwoyo wakachena here? Unorevesa here nomwoyo wose? Dai zvaibvira taibvunza vanhu vose vari panapa, tongotiko. Ok, regai mukoma, simuka uswedere pano. Kana ndaibvunza vanhu vose vari pano apa kuti uri wakanakira vanhu vose here ava, dai vose vaikuziva vachigara panogara, vachisevenza, vachisevenza paunosevenza iwe, vachigara muimba yaunogara iwe, uchiinda kukereke yavanoenda vose ava, zvose zvako vachizviziva muchiwirirana, vanhu vose ava vangagoni hari kuti wakavanakira iwe, unoti kudii? Chinotora pakuti iye wakakunakira here, kwete kuti ima kamunakira. Ungati here unovada vose zvakafanira vana ava? Unoti hazvigoneki, vamwe ndingavada kudarika vamwe. Munovizivai here kuti kunotovanana navamwe hanzvadzi kana mukoma
Muno mpamba mwari. Aka ono mwachuya uno chinja jira. Kana kuti. Aka wona kuti umwe achivuya. Wari pakati pe na uri rano. Pano shika vano nyarara. Unongo wona chete ne meso. Kuti o. Oh. Nukuti meso ano tauraka. Anika chitore wakutu watibodo. Suduruka ivapano. Tiendele mberilewe ne urukuro zedu. Izvo ungakona kuzviwana kune vakura vezera tikurei nokuti vanyara noupenya asi ava vechiduka ava asi achingavi chokwade havachina simba ava vakura vanyara ava asi ava vechiduka ava Ende pazvino pazvino pazvinoitika. Ende paanoona uya achitendeuka achienda. Unohawaridza chikwekekeke. Kana ukacheuka. Uya asekwa akacheuka. Unoona votsikitsira vonyarara sekuti hapana chaitika. Handizvo here zvine mwanasikana. Zvikaindizvo. Hazvinombetika kwauri herewe. Kwai wati iye zvakambotoitika. Pakasvika akawana vanhu vaimutaura wakadohwa kutondamira ndasvika panzvimbo isina isiyo nzvimbo isina kufanira hazviwanzekitika here somuenzaniso paunouya uchipinda mukwaya kwokutangidza awati kwai zvinoitika zvakatombotoitika Miedzi yakadai inowanikwa kunyanya vechiduku zvakanyanya. Ndosaka shoko ramwari richiti tizai kupanga kwoucheche kwenyu. Chikonzera ndechekuti vane simba rakawanda vechiduku ava. Asi simba iri rinosevenzesa pazisho. Rinotsvetwa pasina kufanira. Kunangisa simba ravo pasipo. Ndinozi vachero wangu chaiva wukumore pangu. Unotu wawototu watu penga hawa. Asi, ndinongona mata kuti dai makura nukukasira. Mambo jesu kana wachivuya vasakuwana msati makura. Ende waka wanda venye vechiduku. Ndinozi wakuti munoreva nema. Hamurevi nema ere mwanasikana. Hakwa icho padi. Tinoreva nema. Vanoreva nema vanava. Muna zwati vanoreva nema kari kani kuhudzei. Vano nyo vareva nema kari. No kuchikonjo chokuti avasati vasununguka. Upenyu wavo. Uri pasipe ziso. Saka pa unu wavinga nguwa za kawanda wakubuzi chokwade. Vanenga vachiri pasipo. Pedenga rako. Vachenge tuwa nemi. Vabereki. Asimu siwa wano subuda mumpo wakando kara. Kwa uboga. Vasi sunungu kashino. Wano kuna kureva chopadi. Wano kuna kushimiri rashino. Nokuti kana vachiri vana kudachero pano. Shuona kutapa. Antina kana maka kana ukanganisi. Unoreva nema. Kungo zvitira chete kuti afadze. Vabereki wano mchengeta. Maika na baba. Asipane avo vanotarisi kwa kutivanga dai zvino vachikura. Asi tinongo vawana vachita unu wa ucheche. Nzira musuo wakavugwa. Asi vanhu vanoramba vasingaivoni. Ndosaka David achiti vhurai meso angu ndione zvakanaka zvakavanzika zviri mushoko renyu. Ndochinhu chakanga chipangwa zvakanyanya kupfuura zvose naDavid. Waitsvaka kuti Mwari vavhure meso ake kuti avone musuo yakavhurika.
Nokuti mwari vanoti ndavhura musuo pamberi pako usina ani zvake anogona kuvhara. Nokuti wandavhura hapana anovhura musuo wanda uye wandavhara hakuna anogona kuvhura. Vanoshokora mwari kuti kwai ndinoziva kuti mureve simba duku asi ndavhura musuo pamberi penyu. Kureva kuti tavhurigwa musuo iwe neni. Musuo wavhurwa kuti tose tiwane ruponese. Mukova wavhurwa asi munoda here kupinda nokuti titore ruponeso. Ngativerenge zvakazarurwa 3 kubva pandima 7. Nyorera mutuma wekereke iri pa Philadelphia. Uti zvanze naiye mutsvene, iye wazvopadi, iye unekiya Davhidhi, iye unoti kana achizarura hakuna unopfiga, kana apfiga hakuna anouzarura. Apa pandinakidza apa. Kureva kuti havangovhuri musuo kuti madimoni agoya mukati mopenyu hwako. Ah, kana ari mabhoni iwe ndiwe unomavhurira. Nokuti zvose zvakamesikidzwa nesimba reshoko ravo. Nokuti kana usina kumira zvakanaka, kutenda kusina kumira zvakanaka kusina kuzara, zvako zvose hazvigoni kufamba zvakanaka. Nokuti zvose zvinomesikidzwa panzvimbo nokude simba reshoko ramwari. Zvose kana shoko ramwari mauri rikange risina kuitwa kubatwa zvakanaka, ndopa unozviona iwe uri mumatambudziko mazhinji. Chero kudzvanyirirwa namadhimoni kunobva kwawedzera. Munomba wesisa here kudzvanyirirwa namadhimoni? Handirevi avo vanganzi vanorwara njere. Ndinoreva avo vari kushandiswa namadhimoni. Kodzero dzako muna Kristu dzachorwa, dzinochorwa namadhimoni. Satani wachikora kodzero dzavana vamwari vakawanda. Unongoda chunhu chimwe chete. Unongoda mambo Jesu. Vari kutiwo ndavhura musuo, pandavhura hapana anovhara. Pandavhara hapana panovhura. Nenjira mberi woti, ndinoziva mabasa ako. Tarira ndakaisa pamberi pako mukova wakazaruka. Hakuna ungagona kuupfiga. Kuti une simba shoma hako. Wakachengeta shoko rangu ukasarira pazita rangu. Tarira ndinokupa vamwe vari musinagoge raSatani vanotiri vaJudha vasiri ivo chaivo asi vanoreva nhema. Tarira ndichavuisa kuti vanamate pamberi petsoka dzako uye vazive kuti ndakakuda. Paya ndinoziva mabasa ako asi une simba shoma asi wakachengeta shoko rangu. Uri kuchengeta shoko ramwari here? Mukova wakazarurwa ndaumisa pamberi pako wokupinda panzvira tsvene tsvene yamwari panogara mwari. Munoziva here panogara mwari? Kana tikaverenga mapisarema 46 pachinoudzwa ipo kutiko. Chero nyika ikabviswa, makomo akasomudzwa akandokandwa mukati megungwa. Mvura ikaita mafungufungu nokuvhunduka. Ah,
andikarhia ndikafunduki nokuti mwari nokuti ndimubatsiri wangu panguva dzose mubatsiri wangu panguva yekumanikidzika yamatambudziko mazhinji unoti mubatsiri wangu wakakwana nguva dzose panguva dzangu dzokutambudzikana dzokumanikidzika handina chinondivhundusa nechikonzero che mwari vari panguva dzose nokuti unenge uri panzvimbo chene chene iyo muchene chene yaanenge ari yaanogara hauna kana chimwe chete chinokuvhundusa ngatimberi rwerworwo rwakabva pana mapromise rwakabva pa mapisari ma 46 kwaidzo dzinombovanzi runopa rwizi rwupiko runoita kuti guta ramwari rifarwe rwizi urwu mweya mutsvene wamwari nzvimbo tsvene tsvene mweya mutsvene unobva panzvimbo tsvene tsvene nzvimbo tsvene inogara mwari nokuti kana uzedzwe nomweya mutsvene wamwari ndiwe temberi yamwari kana wakazadzwa nomweya mutsvene ugaro haungarhi kana chii zvacho kana mwari vari mauri vasati vaverenga mapisari ma 46 vasati vaimba rwiyo urwo regai timboverenga mapisari ma 46 kubva pandima yekutanga mwari ndiye utiziro hwedu nesimba redu ndiye mubatsiri ari pedo pedo panguva dzokumanikidzwa saka tingarhi kunyange nyika yakashanduka uye kunyange makomo akabviswa akaiswa mukati mamakungwa kunyange mvura zhinji yavo yotinhira nokumutswa kunyange makomo akadedera pakupupuma kwayo rwizi ruripo nehova dzinofadza guta ramwari iyo nzvimbo tsvene yetabhanekeri yokumusorosoro tabhanekeri yamwari ndiwe uye rwizi urwu mweya mutsvene mwari havagari mudzimba dzakavakwa namavoko vakazvisarudzira iwe kuti uve tabhanekeri ugaro kwavo mwari nomweya womutsvene nomweya womutsvene vakatiita temberi yavo temberi yokumusorosoro ini ndiri temberi yokumusorosoro vanogara mandiri vanogara matiri ndosika Jona achiti ari mandiri mukuru kudarika uyo ari mauri wenyika ino unoendera mberi otiye mwari ari mukati maro haringazungunuswi mwari acharibatsira kana utonga hwosviba vahedheni vakaita bope ushe vahedheni vakaita bope ushe wakazungunuswa akataura nenzi rake nyika ikauya hakuna chingaenzaniswa netsitsi dzamwari vedu asi sarudzo inongova yako ufunge sarudzo ndeyako mudikani nokuti tenzi vanoti ini ndini musuwo makwai angu anopinda agobuda kuti kutsvaka mafuro manyoro makwai angu anondiziva indinomaziva nezita vamwe vayeni kana chikara chikavuya vanotiza vakasiya makwai vamwe vose vakauya kumashure kwangu havana kupenyana pamusuo vakakwira nokumativi mbavha yakavuya kuzobaku yakavuya kuzobakuvuraya nokuparadza asi ndakaa kuti muve noupenyu uye vupenyu hwakazara une sarudzo yokupinda kupinda panzvimbo tsvene tsvene isarudzo yako mukova wakashama wakamisa pamberi pako
mukoba wakazaruka umire wachiitwa pamberi pako kana tikaverenga ndima John 10 kubva paverse 1 regai tidzokere kuverenga zvakare zvakazarukwa 3 Panzi tarira ndai misa mukova ndaisa mukova wakashama wakazaroka pamberi pako kwai painda isa mukova wakazaruka hakuna kuenda kuzarurira mukova painda cheta mukova wakazaruka pamberi pako hakuna unogona kuvhara kubva kuva vaduku kusvika kuna vasimba hakuna anogona kuvhara mukova wakazaruka wachetwa pamberi pedu ungasaziva kuti uripo nokuti shoko ramwari notiro zvirevo 4 pandema 6 vana vangu voparara nokuda kwokushaiwa zivo ungasaziva rangarirai haga Ano mwana komana Ishmael musango murenje vaneta mvura yapera mwana ane nyota mwana achichema unosiya mwana pasipomuti woenda chinambo woti moyo make regai ndisodere kure ndisaona mwana achifa nebeso angu asipano fugwa meso namwari chiripo ripotyo anobva aona mvura Asi asatafugwa meso hana mvura yanoona. Unozotafugwa meso obva zoti oh pane mvura. Kuiko chiko cha unomboringisa chinoita kuti usabona. Nokuti kuona kunorewa namwari. Hakusikona kuona nemeso enyama asi kuona nemeso omweya. Nokuti chokwadi chaicho chiri mumweya. Kana tichiverenga ndima Genesis 21 pata ba 15. Haka waichema chemera mvura. Asi mvura yakanga iripo. Mukova wakazaruka wanga wakatofugwa. Wakambisa pamberi pake. Asi haana kuziva, haana kuvona. Zvingani zvakaitika naMwari zvakapuwa. Asi zvausiri kuvona. Une hanya nezvaunoona nemeso. Asi hauna hanya naMwari. Hauna kuwaere kuti ivo vakarurama vane hanya naMwari havana chakanaka kana chimwe chere chavanoshaiwa shumba inganyara kana kushaiwa chikafu asi wakarurama akashaiwa chakanaka chokurya kana tichiverenga mapisari ma 34 kubva pande ma 10 ndamisa mukova wakazaruka pamberi pako hakuna kunzi ndazarura mu ndakuzarurira musuo painda misa mukova wakazaruka pamberi pako nokuti kana wanga wanzi ndakuzarurira musuo haungade wangopinda zvepamusuo wazarurirwa kureva kuti kupinda apa pane zvaunofanira kutanga wawana panodiwa zvikwanisiro zvokupinda pamusuo wakazarurwa saka kuti upinde panzvimbo tsvene tsvene iyi unofanirwa kuti uve ne zvikwanisiro voga vatora mwari kuita nhare yavo nokutiziro ndipo voga vanogona kutsvaka vanouya kuna mwari nomwoyo wakachena mwoyo unorevesa semautsirwa atinoitwa neshoko kuti vose avo vanoda kupa chibayiro paaritari pamberi pamwari vanoda kupa chibayiro paaritari pamberi pamwari vanopa chibayiro chavo vanopa chipo ndivo vanovuya muvepo kwamwari kana tichiverenga zvirevo 18 ndima 16 ngativerengei
Ino tiyo chipo cho munu. Chino muwane la nzimbo. Chino misa pamberi pa wakuru. Chipo cho munu. Chino muwane la nzimbo. Chino misa pamberi pa wakuru. Chipo chako. Ndicho chino kuisa. Pamberi pa mwari. Chipo chako ndicho chino kuvurira jira. Yokupinda pa uwepo kwa mwari. Chipo. Chipo chikuru cha unogona kupa mwari. Moyo wako. Moyo wako wakachena. Ndicho chipo cha unogona kupa mwari. Ne Joseph cha tevera mashure mwa moyo wako. Rangarira isu atino dziswa. Pana buku ya Malakai 3. Dema 6. Patino nzipo. Na mwari munondibira. Munondibira nzira ipi. Nokusa badara chegume mpamango. Ndiyeze. Mwari vanoti ndiyeze. Hapana zve pamwe mchopatino mpua. Mwari wati ndiyeze. Pai ndiyeze mugovona. Kutamubone reni chivura mawindo edenga. Minyatso yose edenga. Igo ziuka. Na maro pafazo. Tushiribu na mwari papuke ya Malaka. Asi jose zvinofana kutanga. Kubva mumoyo mako kutanga. Moyo wako kutanga kuna mwari. Jumwe jose jose tevera. Kana kuchingi wapa mwari moyo wako. Rangari rai kuti ipo panepfuma yako ndio pano mwari. Seka kana ukapa mwari moyo wako. Wapa jose. Wapa jose kuna mwari. Wapa simba rako rose. Jose jauri watojipa kuna mwari. Asika na ukapa jose kuna mwari. Pasina moyo, urukuzama kitabu uori paperi pamari. Urukuzama kupamari fufuro. Asika na uchinge wapamari moyo wakose, kureva kuti jose jori kita. Urukuzita uva moyo mako, urukuzita kubva paurudo rwako kwa mwari. Urikitira mwari jose, nokuti mwari unobada, unobadisa chaye. Ipapo unotangisa kuva nezora mwari. Pa unovona zvose zvinowedekwa namwari. Uchavona zvose zvinoda kugadziriswa. Semaonera zvetwa namwari. Uchatangisa kuzvigadzirisa zvose. Kana wovona samwari. Uchange wakuita samwari. The gift chipo chinopa chino hunza mupi pa ubepo kwa mwari. Ndozire bwana shokura mwari, iro shokure chopade. Ndozire shokura mwari roga, ndicho chopade. Shokura vo ndo chopade. Unenge wawa mupi anopa no mufaro. Regaiti verenge mapisari ma 126. Jehovah panguva yakadzosa vatapwa veZioni. Isu takanga takafanana na vanorota hope. Panguva iyoyo muromo wedu wakanga uzere nokuseka. Norurimi rwedu nokuseka. Norurimi rwedu rwokuimba. Ipapo pakati pavaHeden. Jehovah akavaitira zvinhu zvikuru. Jehovah akavaitira zvinhu zvikuru. Isu tinofara. Vanojara nemisodzi vachakohwa nomufaro. Anofamba-famba achichema akatakura tsama yembeu achadzoka nomufaro akatakura zvisote zvake. Rangarirai shirikadzi yeZarepati. Wanga angosara nechikafu. Chokuri ya kamwe chete.
panosvika muprofita Elijah. Achitsvaka chokurya. Asi mukadzi uye nemisodzi akapa zvasara kuna Elijah. Wakavimba neshoko ramwari. Kana tichiverenga 1 Kings 17. Ndopatinowana rungano urwu rweshirikadzi yeZarepathi. Ichichingura muprofita Elijah anosvika pamasuo ake. Elijah unoti iye, ndibikirei chingwa zvasara mozvozvibikirawo. Asi shirikadzi yanga isina kana chikafu chichakwana kurya kuviri. Asi unosarudza somurime unosarudza kushaiwa chokurya achisambewo pasi. Pai vanodzvara nemisodzi vachakohwa nomufaro. Shirikadzi yakapa zvishoma zvainazvo nokuvimba neshoko ramwari. Vanoenda kwaya anofamba famba achichema akatakura tsama yembeu achadzoka nomufaro akatakura zvisote akohwa. Asi vanoona vanoti iye hawi wakapata ibenzi hazivi zvaanoita. Asi iye unenge achiziva zvekuti ramangwana rakamukukuchira zvipi. Vanofamba famba vanobuda vakatakora mbeu vachadzoka vakano mufaro. Asi zvose izvi zvinofanira kutangira mumoyo. Uvepo hwaMwari hunosvikirwa kana kusvikirwa pedo chete navo vane mwoyo yakachena. Haikona kuti ungauya nomwoyo wakasviba uzere kusaregerera. Ah, munozviziva here kundochikonzero minamato yavazhinji isingapindurwi? Inokonzerwa netsvina iri mukati memwoyo yenyu pamwe chete nezvivi. Nokuti zvitsvina nezvivi zvenyu zvakuparadzanisai naJehovha. Nezvivi zvenyu nozvavigza zvavanza uso hwaMwari kwamuri. Saka minamato yenyu hainzikwi. Nyaya haisiyo kuti unogona kukwamidzira kana kushamatata uchinamata paunokumbira kuti Mwari vakunzwe. Kupamatata kwako ngakove kwokutenda uyeko mumwoyo mako. Ungatonyarara zvako asi kutaura kuri mukati mamwoyo wako kunonzikwa naMwari. Vanonzikwa naMwari ndaavo chete vanozviita kubva mumoyo. Nokuti nomoyo yedu ndokuti tigowana kupisvika pauvepo hwaMwari. Izvi zvinowanikwa chete kana tava nemifungo yakashandurwa. Mifungo pfungwa chete dzashandurwa ndidzo dzoga chete dzinogashira nhau dzedenga. Unokuvhara misuo kuti kumweya itsvina madhimoni asasvika kana kupinda. Mifungo iyoyo ndiyo iyo zvino yechitongwa nomweya. Kana uri mumba ngatitoreso muenzaniso. Mumba umomo mune musuo unogona kungovhurirwa kuvhukwa chete nedevi rimwe chete kuvhura chete kana uri mukati. Sakana zvakadaro ungavhura ndiani? Ko ari panze angagona kuvhura musuo here? Asi kana mubatso wechivhuriso chomukova uri mukati kureva kuti chete ari mukana kana kuvhura musuo. Ndozvimwe chetezvo nepfungwa chete dzinotongwa nokurairwa nomweya uri mukati. Nokuti kana dai musuo waivhukwa napanze kurova kuti nyama ndo yaidai ichibvura. Saka uipi wose wenyama uipi wose wenyika ino hungada uchiwana musuo wokuchipinda mukati.
Ichido saka shoko ramari chitiro. Mitumbi yedu inopiwa upenyo. Nomwe ya mchene uri mkati medu. Kada tishivere ngava Roma 8, ndima 11. Ifi chete shino kwoneka chete no uyu anorara maare mumweya. Kwa iwewe ugere ipapo imbo vifeneka. Unumpura mapenyu wako sei. Amzazi yangu, mudikanwe. Unumpura rama sei mukati mwapenyu wako. Ah, Satan anotoziba shoko ye. Mwari wanotiwo ini dindi no kuchengeteza kubva kuno uri vunoda kurya mbeu dzako momonda. Saka na iwo mbeu dzako uchiryiwa. Chikonzero ndeche. Wakambosumuka here? Ukambobvunza kuna mwari kuti ko nai mwari. Sei mbeu dzangu dzisingandipi go. No kuti kune avo vasinga tereri. Mwari vanoti ivo nyika ino ndichaigoshesera kuvano. Nokuti mvura chai hainai ichange ichiita sekuti iguruva rinoburuka zvaro mudenga. Izvi ndo zvinoitirwa avo vasinga tere shoko ramwari. Kana tichiverenga bhuku ya Deuteronomy 28 kubva pandima 23. Nokuti kana uchigara pauvepo hwamwari pana mwari chaipo. Saka iwe ungati zvinotambudza nyika. Iwe unotambudzwa nezvinotambudza nyika sei iwe uchigara pauvepo hwamwari. Hanga tiverenge bhuku ya Malakai. Tiverenge kubva pandima 6. Uzamu vakidzani wako, muko wakazaruka, wakamisa pamberi pako. Nokuti ni Jehovha ndikashanduki saka, imi vanakomana vaJakobho, mugere kuparadzwa. Kubva pamadzibaba enyu makatsauka pane zvandakakurayirai. Mukasazvichengeta. Dzokerai kwandiri. Neni ndichadzokera kwamuri. Ndizvo zvinotaura Jehovha wehondo. Asi imi munoti, tichadzoka pazvinhu zvipi? Ko munhu angabira Mwari here? Kunyange zvakadaro munondibira. Asi imi munoti, takakubira pazvinhu zvipi? Pane zvegumi nezvipiriso. Pane zvegumi nezvipiriso zvinotsaurwa. Makatupa nokutuka nokuti munondibira irwo rudzi rwose urwu. Uyai nezvegumi zvose muimba yokuvigira kuti zvokurya zvive pamba mangu. Mundidze naizvezvi. Zvino, ndizvo zvinotaura Jehovha wehondo. Muone kuti ndingasa kuzarurira here mawindo okudenga. Ndikadururirai makomborero. Ndikakudururirai mukomborero wamuchashawa pokisa. Ah, apa pandinakidza apa. Kwanzi, muone kuti ndingasa kuzarurira here mawindo okudenga. Munomboziva here kana minyatso ichizarurwa. Minyatso yose ichizarurwa. Ha? Izvi zvoga zvinogona kungoitika chete avo vari munzira. Vane mukova wakazarurwa pamberi pavo. Wakamiswa pamberi pavo. Vanoti ivo. Muone kuti ndingasa kuzarurira here mawindo okudenga. Ndikakudururirai mukomborero wamuchashayiwa pokisa. Ndichatukawo urwi nokuda kwenyu. Arege kubereka zvibereko
Arike kuparadza zvibereko zvemita yenyu. Nemizambiringa yenyu. Haingazozuki zvibereko zvayo mumunda. Nguva isati yasvika ndizvo. Asi unowa umwe achiti ndanetseka namakozvo kumba. Uri unowanda zvi. Kuwana chipichi chipepa chaufu 10 kg. Pasina kana masvondo maviri chapera. Ko chingasapera sei? Mumba makazara uri. Muzambiringa inowisa michere isati yasvika. Ha? Iwe asimbotaria kuti chiche ipauri chauna chocho kuti vavakidzana vako vangati wakaropafadza. Vanenge vachionei. Regai ndipokupai umwe wenzanisi. Pano umwe imwe hanzvadzi munomba mamwari ndofunga kudari kuchiredzi uko. Vakati iwe pane munda watisingashandisi pari zvino. Ndobva vakumbira mudzimai wangu mbeu yamapfunde. Svikaitipei mbeu. Tikokisira mbeu iyi pasi. Ndokubva mudzimai wangu avapa mbeu iya. Ndokubva vaenda vakandotsvara mbeu iya. Asi hakuna kunge kwagore iroro kupanaya. Asi munda uyu wavakanga vadzvara varemera mudzimai wangu. Kwakauya gore. Ndobva rangu yarikamira pamusoro pomunda uyu. Ndokubva rangona yamunda uyu bedzi penguva inoita kana awarose. Rakangona yachete pamunda uyu bedzi. Vakaona chitiko ichi. Vakaenda pamunda apa kuna varidzi. Svikanzi taona gore remvura chine asina kunaya pamunda poka panapa. Tazvona tiri koko. Asi zvakaitika ndezvokuti pakaita gora kakura chose kubva mumunda uyu. Ibe munofunga kuti zvakaitika sei? Mwari ndivo vanotonga zvinhu zvose. Ichi chakava chishamiso panzvimbo iyi. Ende vari panzvimbo iyi vakabva vati makaropafadza ini. Nokuti mvura ingangonaya penyu poga munda menyu moka sei? Kwete kumwe kose asi munda menyu. Kana Mwari vakati vakakuringisa. Ana. Vano kuchengeta kubva kune zvose kusanganisira kana urye chapachawo. Shoko ravari weri pasi nokuti shoko ravo ndochokwade. Zvimwe zvose zvingava manyepo asi kwete shoko ravo. Kana vachinge vataura Mwari. Kana vakati ndichavhura minyatso yose. Idzidzivuke nemikomborero kubva kudenga. Ha? Paende chavhura, kuvhura minyatso yose. Makambobona here madhamu makuru kana sekariba. Panonzi ipo minyatso yemvura yavhurwa. Mukabona huwandu hwemvura inenge ichibudamo. Hakuna kana ane zvakanogona kumira mvura iyoyi. Nokuti simba rainenge inaro. Ah, rakakurisa. Ndo zvinoreva izvo maropafadzo mikomboro yechiburuswa kudenga. Pai uchashaiwa pokuisa. Ah. Isarudzo yako. Mwari mushoko ravo vativo. Mukova wakazaruka ndamisa pamberi pako. Unofanira kupinda. Tinofanira kupinda nesuo rakamanikana, nenzira yakamanikana. Asi vashoma vachapinda. Vazhinji vanoda yakafaranyuka here? Vakawanda vade zvinoshungurudza munzira yakamanikana. Havadi? Vakawanda vari pana vadi nzira yakamanikana. Kuenda paunosvinwa uchimanikidzika. Ah, muda urusunguka imi. Pamunomanikidzwa muchisvinwa. Hamungadi hapana rutsununguko. Nzira yakapamama negedhi rakapamama ndoramunoda.
ashoko ramari notiro. E zai nepozi pa munogona. Kupinja napa sura kama nikana. Vashomane nduwa wachari wana. Asi wachari wana chete. Nde abo chete. Vanime so akavuri kwa. Sahaga. Kana usi na kumira pa kutenda. Meso ako. Ako nukufurika. Kana tichenika Matthew 11:12-13. Kana Luka 12:22. Iwe urukumborora mapenyi wako se. Nukuti marivano tivo. Kana usinga gono kumira na kutenda. Inangono kukumisa. Afzire kuti mari avakoni. Kukumisa. Asikuti varikureva kuti isarudzo yako kutenda isarudzo yako kusarudza upenyu nokuti mwari vanoti ivo ndacheta pakapamberi pako upenyu namakomborero kana kuti kutupa norufu asi sarudza upenyu kuti ugorarama ndozvarikureva mwari mushoko ravo sarudza upenyu kana tiverenga Deuteronomy 13:18 Panzi sarudza upenyu. Nyaya ndi sarudzo e. Unogona kusarudza kutina ndikuterera mwa shoko ramare. Ndinoramba ndichivenga. Ndisingaregereri. Chero kutovenga chero avasina kana makanewe. Ndicharamba ndichivavenga. Ah. Ha? Ungarura miswa here pakuvenga kwako. Une chikonzero chokuvenga mono. Urukurwa hondo kana kuti pane warukurwa hondo dzako unombokurwa ani kwewe ha mbone muna kukanganisira kana kuti urukundorwira umwe unhu hondo dzake urukumborwira hondo dzana ha unechikonzere here chokuti wo ungakonwa kuda vamwe ko inga wani shokora mwari notitsa kuti nepa unogona poso Eya nana ivano moyo umwe chete ube norugaro navanhu vose panzi navanhu vose denga chete rinowanikwa nohwaro wokuregerera kana pasina kuregerera nokuti pano kuregerera pane rugare pane rudo hapana ruvengo Hapana chikonzero chokumboti. Chokuti munhu anozvitutumadza. Enda kanaka ndakarurama ini. Iwe rurama pamberi pamwari. Mwari voga ndivo mukuru. Ndivo voga. Ngatiise uso hwedu kwavari. Isa uso hwavo kwavari kuna mwari. Ndivo vamisa mukova wakazaroka pamberi. Kuti uve nesarudzo. Yokupinda. Haugo ni kungopinda nepose pose kusara kwe msuo uyoyo. Mambo Jesu ndiwo msuo uyo. Ndiwo mkowa wakazaru kwa pamberi pako. Hakuna vse umwe munu asi Kristo. Ndiwo nzira upenye necho kupari. Hakuna anuwe ya kuna baba kusara kwa utawi anu kwa bari. Muviri wavo ndochi zitiro chakamiswa kuti kupinda mavari muviri wavo tipinde munzimbo chene panopindwa chete na avo vane moyo yakachena nemiviri yakashambidzwa nemvura menyo kureva kuti nepfungwa dzakashandurwa kuti kuva vakarurama pamberi pamwari kureva kuti zvose izvi zvinokuvandira kuti unotendei nezvaunoita Musakanganwa kuti haise nhau yekungotenda chete asino kuitawo zvakare. Nokuti chero diabolos unotenda kuna mwari umwe chete agodedera asi chasikagona kuita mabasa okutenda mabasa okuteerera shoko ramwari. Diabolos haana mabasa kunyange akadedera zvake pamberi peshoko ramwari. Asi iwewo kana uchitenda kuti kuna mwari uye mwari umwe chete waita zvakanaka. Asi kutenda kunofana kufanga kuna mabasa akapana
kutenda kuzere kwakakwana kunofana kune kuno mperekedzi wamabasa okutenda. Ndozvatinodzidziswa kana tichiverenga bhuku Jakobo 2 ndema 14. Ngative nomoyo wakachena kureva kutenda. Pamwe chacho nomuviri washambidzwa neropa ramwari. Washambidzwa nemvura menyu nemvura yakachena kureva kuti mabasa akanaka. Mabasa anotuswa nokuteerera shoko ramwari. Unova iwo muchero kana kuti chibereko chokururama. Chero kutenda kusina mabasa hakuna kupana. Chero Abrahama kutenda kwake kwakazadzikiswa namabasa apo paasingarabatiri mwana wake unoupira kuna Mwari. Ngatidzokere kuna Hebrew, kwa Hebrew 10. Ngativerenge ndema 22. Ndima 22. Ndoverenga ndima 22. Ngatiswendere nomoye zvokwadi. Nokutenda kwakasimba. Moyedi yakasaswa kuti inaswe pahana. Inaswe pahana yakaipa. Nemiviri yedu ishambidzwe nemvura yakanaka. Ngatichengete kwazvo kupupura kwetariro yedu. Kuti tirege kuzungunuka. Nokuti iye wakapikira wakatendeka. Moyo ngaucheneswe uye miviri yedu ngaishambidzwe. Moyo wako nomwiri wako zvinofana kuwirirana. Parifunge pane sunga wiriano. Nokuti kuterera kunetwa nomuviri asi kuchiyerera kuduruka kubva moyo mako. Kuterera kunofana kuyerera kubva mukati momoyo. Kuterera kwako kunofanwa kubva padzidziso yatakapiwa ichiteregwa nomoyo wose. Kuterera kwedzidziso iyo yatakapiwa ndizvo chete zvinotiruramisa pamberi pamwari. Tinorurama chete pamberi pamwari kana tichiterera kubva mukati momoyo. Isho chino shuwana kana tichiverenga bhuku wa Roma 6 vapande ma 16. Kana kuteerera kuchibva mumoyo. Kureva kuti ndozvaunotenda mazviri. Ndiko saka Joshua achinzi. Fungisisa zvone zvimwe masikati nousiku. Kuti ugogona kuita zvose sokurayirwa kwazvo. Unozvigona chere kana shoko ramwari. Rakamisikidzwa nokutsvagwa nokukudzwa mukati momoyo wako. Kutuko kuna kuterera zvose kana wadai uchabudirira pane zvose zvaunoita kana tichiverenga bhuku ya Joshua 1:8. Rinoendera mberi shoko ramwari kuti hakunazve achagona kumira mberi kwako akakukunda. Chikonzero ndechei? Nokuti Jesu Mwari vanenge vanewe. Asi unogona kuwandikwa kuita chere zvete kana uchinge wagona kuda kana uchinge chete wagona kukuregerera. Uye kana chete wagona kubvisa zvose mitswe yose misuwo yose inoshandiswa na Satan inoita kutsamwa kugomboka uye kutaura shakaipa musoro pavamwe. Izvi zvinoreva kuti kudii? Zvinoreva kuti zvose zvinofana kuitwa newe. Vamazuva ano vana vanoti zviite iwe woga. Vanokupa zvose. Zvose vanokupa zvose. Vokurayira zvinoitwa sei kwezviite woga. Saka ndiri kuti iko. Ita sarudzo yako nasi. Muko wakazarukwa wamiswa pamberi pako. Nau inokova yesarudzo. Mwari vane moyo murefu nesi mufunge. Saka tinorambirei kuti tichiramba tichingovenga. Tinorambirei.
tichiramba tichikundikana na kuregerera vamwe. Tinoramba tichiitirei zvakadaro. Uri kuzvikuvadza pachako. Nokuti dzimwe dzenguva uchada kuti Mwari vakudavire minamati yako, asi Mwari vakudaviri? Inzwa zvandokutaura kwandiri nhasi. Pane kusaregerera unoramba uri mutadzi. Pane ruvengo ucharamba uri mutadzi. Nokudaro minamati yako yose ichavhigwa kana kuvigwa pana Mwari. Zvivi zvako zvichaviga uso hwaMwari kubva pauri. Uri kutambisa nguva yako uchinyengetera kusvika wayanana nehama yako waigadziraro kare. Shoko raMwari rinotiro kana uchida kuya nechibayiro chako paritari, usati wachibayira chisiya ipapo, chimbodzokera undotanga waindoyanana nouyo ukagodorana naro. Kana muchinge magadzira rugare mawirirana, chidzoka zvino uchizopa chibayiro chako kuna Mwari. Haiko nakunonoka, usarya manonoko. Sarudza sarudzo kwayo nhasi. Sarudza sarudzo kwayo sarudzo menyu kuchiri nhasi. Ndakuyambira zvakare. Sarudza sarudzo kwayo. Wavenga vamwe kwenguva yakarebesa. Wafungidzira zvako kuti kuda kutaridza simba, asi ndiwo utera hwako chaihwo. Nokuti zviri kuparadza iwe. Inbona tokuzvitarisisa. Zvicherechedze uone zvinhu zvawaedza kuita zvisingabudiriri nokuti Mwari yavapo. Unopedzisira wadogomboka chero kutozvigombukira. Ndaedza zvakati hazvina kubudirira. Ndaedza zvakati hazvina kubudirira. Hauna kuita zvose. Pane chausati waita. Kana uchiti waita zvose, urunyunyepa, urumunyepi. Enda undoyanana nehama. Enda undoyanana nomuvakidzani. Enda unogadzira rugare. No kana wakanga wako wakanganisirana wavengana no umwe pasina chikonzero, tsokera undoyanana. Enda munogadzirisana. Kusara kokudaro unoramba wakamira panzvimbo imwe chene, hakuna kwaunoenda. Gashira shoko iri mudikani, uri rovedzere pamwoyo wako nhasi. Denga paradiso harisira avo vanokundikana kuregerera. Denga paradiso harisira vavo vane godo, vane shungu uye vakatsamwa. Denga neparadiso ndezvaavo vanoyana navamwe, vanogadzira rugare navamwe. Kuregerera kunounza rugare. Muri pano nhasi hanzvadzi newe mukoma, nokuti munoda zvakanaka bva kuna Mwari. Asi kuti zviwanikwe, ida kwako sokuda kwaunozviita. Iwe unoda kuregererwa iwe. Useka ungava uyo ungada kuva uyo anovengwa. Haungadi zvakadaro. Chero vari mubhizimisi vanokuudza. Chero kueducation vanotaura nezvavo zvakare. Panotaurwa nezvenyaya nauya yaMaslow. Kunonzi munhu wose unodawo kuti ayanane navamwe. Munhu wose anoda kudikanwa navamwe. Ungada zvako, ungada kuti usumudzigwe ubonekerewo pamberi pavamwe, asi unofanirwa kutanga wayanana navo navamwe, kuyanana navamwe, kugarisana navamwe, pamwecho chinokudikanwa navamwe. Saka ida vamwe sekuda kwaunozviita. Uzvide nomwoyo unorevesa. Uzvide nomwoyo, uzviite nomwoyo wose. Vakawanda vari kuvenga shamwari dzavo, vanovenga varume vavo, vanovenga vakadzi vavo. Asi mudikani, inguva yekusvikadzirisa, nokuti nezuva iro uchazoona kuti vaunovenga vachaenda, asi iwe uchasara. Ndinobviziva kuti mose moda kuenda. Moda kuenda handiti? Regai ndibvunze.
vangani vangani varota zviroto mwari vachivataridza rapture kudzurwa kwavachene nezva iro stenzi vanomira pa ravanomira pa makore simunzai mazwi natsokukuonai avakawanda chose pati zvino kutaridza unofanira kungori muchiretsa zvikwambori nokutiko izvi zvinogona kuitika tenzi vanogona kuvuya panguva yedu iyo ino tiri pakati pokuwanana patiri kuita mafaro vanogona kutongouya chero iko zvino timire kudai saka wagadzirira here hanzvadzi mukoma pasina rudo kana kuregerera zviro kwazvo uchapotsa mukana uyu unoupotsa zviro kwazvo vanoenda vamwe iwe uchisara nokuti mukova wakazaruka wakamisikidzwa kuti iwe uite sarudzo mambo Jesu avagona kuzvimanikidzira pauri Satani ungazvimanikidzira nokuti ibhinya mudzvanyiriri asi kwete mambo Jesu saka isarudzo yako vamisa mukova wakazaruka pamberi pedu kuti iite sarudzo yokupinda ende uye zvakare tapuwa rusununguko rwokuti tisarudze zuva ripi neripi zvaro zuva ranhasi izuva rako rokuti uite sarudzo iita sarudzo nokuti mwari havakusarudziri iwe ndiwe unosarudza woga sarudzo ipi zvayo inongova yekuti mwari vanokupa zvose pamberi pako iwe zvoitira sarudzo ndiwe unofanirwa kuita sarudzo ye mwari vakatoita zvose vakatopedza vakaita zvose rangarirai kuti Kristu ndiye mudzikinuri wezvivi zvedu mudzikinuri wezvivi zvedu kwete zvedu zvoga pamwe nezvivi zvenyika yose ita sarudzo kutevera Jesu Kristu kana tichiverenga bhuku ya 1 John 2 kubva pandima 1 mambo Jesu ndomudzikinuri wezvivi zvedu na wiri pano ndeupenyu bwako upenyu bwako hanzvadzi nawi haina vazhinji idunga munhu haisiyo ruzhinji seizvo zvamatongerwo wenyika ino gehena rinoendwa newe uye iwe woga unogona kushaya mukana chero wakiita nhaurirano kana kuona kana ani zvako kana wamubiravira romoto wegehena hauna waunogona kuona zvokuti ungatozvifadza uchiti kuda handisinogara nokuti ndino umwe uyu ndenge wandinayo hauna waunoona kana wamugehena chako kunenge kuri kutsva nokurwadziwa hauna kana nguva yakutarira ani zvayo paradhiso roga kudenga ndokwaunogona kuona kuti ndine hanzvadzi ndine mukoma takauya tose kunhu kugehena hauna kuyanana naye hakuna kutaudzana naye unenge uchitambudzika uri woga chete hauna waunovona imborangarira uri mubiravira romoto Meshaki, Shadraka, naAbhedhinego ndivo voga vakagona kufamba mumoto nokuti vanga vakafukedzerwa nomoto waKristu saka chimborangarira umwe hwako uri woga zvakari namarwadzo okutsva aurenge unawo vudzamakidzana kwa kuti kanganwa kuti pane uchazowana kutaurira naye kanganwa vudza muvakidzani wako kuti regerera ndinonzwira vurombo vechiduku vanoimba panapa rangarira kuti Satani waiva muimbi asi kana kuzvitutumadza nokuzvikudza ukapinda mauri
mabasa nomuchero wazvinobereka mauri. Nokuti kuzvitutumadza ndochimbiro chaSatan. Ndozvaari chaizvo. Paunongobona chete wazadzwa nokuzvikudza kuzvitutumudza, chirobva wasiva kuti wava pasipo. Wamira pakaipisisa uri panjodzi huru. Asi kana ukana sokuzvinzvera nokuzvitodzanisa, uchaona kuti ndava nedambudziko, ndatova dambudziko. Kana wazviona watova mudambudziko, manya kuna Mwari. Manyisa kuna Mwari kuti watova mudambudziko kana zvadaro. Mwari vakuropafadzei, varopafadze shoko ravo.